Uri kuzvionaka shamwari, ndivo masadzimba vanotora vasikana vedu nemotokari ava. Wamuonaka? Ndimo mumotokari manga muina Yuna umo. Unofunga kuti zvakanaka izvozvi? Pandakanzwa zita raYuna ndakabva ndacheuka chiripo-ripo. Mukomana akanga ataura izvi akabva angopota neheji zvekuti ini ndakangozoona rutivi rwehembe yake chete. Ainge aine hembe ina makwapa makwapa. Mucheka wehembe yacho wainge wedhirezi rechembere, rudzi rweaya avanoti mubvaradhongi. Muchinda wacho ainge asina kuipfekera mubhurukwa asi akanga akaisunga pfundo nechepano paguvhu apa. Handina kumisa motokari kuti ndinyatsomuona. Ndakangoti zvimwe kunongova kutaura kwepwere. Moyo wangu wainge uzere nokufunga mhandara yandainge ndatsveta pamba pababa vayo mangwanani iwayo. Ndainge ndichipishana nendangariro dzokuti Yuna zvaataura kuti iye ari kuzouya kuteen time mauro ano ndichada kumuona ndigoronga zvekuenda naye kunhika yegomo reChidzura mangwana. Tinoda kundoswera tichisasana zvedu tiri vaviri. Tinoda kundoswerosapurirana kusina vanhu. Gomo reChidzura rainge riri kunze kweguta reMoja. Rakanga rakatarisana neBusiness Centre yokwaDzere. Rainge riri gomo rakapoteredzwa namasvingo amabwe ayo ainge akadongorera murukova Mwendachirimo urwo rwaiyerera mvura yaitonhodza tsoka dzegomo iri. Mumimvuri yamabwe aya ndimo maiwanzotambira vadiwa veguta reMoja pakupera kwesvondo roga roga. Gomo iri rainge riri chinhambwe kubva mudhorobha ndokusaka kwaienda chete vane dzimotokari. Apa ndipo pataidanwa tichidavira isu vana Chinovava. Nokuda kwepfungwa idzi handina kuwana kanguva kokuongorora mazwi omuchinda uya. Ndakangopfuurira zvangu ndichienda kumba kwangu. Dai zvainzi motokari pachayo inogona kuhwerura munhu ichienda naye kwainoda, musi uyu handizivi kwandaindokandwa neyangu. Shasha yakanga yongotyaira zvayo zvokungotevera mugwagwa asi pfungwa dziri kumhandara iyo yainge yava zvayo mumba mababa vayo. Vana vomuToga Township avo vaindiziva vakadoninira namaoko vachindimhorosa asi nani wavo. Nechekure kure ndaingonzwa sokuti Kaziwai vaChinovava. Detective Chinovava kwandiri zvainge maungira. Zvandichiri kuyeuka ndezvekuti ndaiita semunhu asina kumbodiwa nemusikana panyika ino. Ndakazoyeuka kuti ndakanga ndasvika pamba nemhosva yekuti. Ndakawana Sara chava kuuya kuzondichingamidza chaipembera chiri mberi kwemota. Sara aiti akazeya chinguwo chake choti pesu pesu semunhu ari kunzvenga imbwa dziri kumurwisa. Pamwe chaidzinyingisa chiuno chichiombera maoko semurairidzi ari kupa vana vake rumbo rwutsva kwenguva yokutanga. Izvozvi Sara aiita sezvinonzi ndiye mukokeri ari kundiratidza pokutsveta mota yacho. Baba vauya! Baba vauya! Baba vauya! Ndakanzwa mwoyo wangu kuti bha. Mufaro waSara wakanditekenyedza dzamara ndanyemwererawo. Kubuda kwandakaita kubva mumota ndakangomuti hetu ndiye naye mudenga uyo. Ndakambomurega ari mudenga makare. Maziso ake ainge abuda kuti dhe. Pakarepo ndakamugamha zvakare. Aiti kana ava kubva mudenga macho anenge ava chihwiriri achiratidzika sehangaiwa iri kuda kundozorora pamusoro pedenga remba yamambo. Kungoti kwangu mumba nyengu, mai vasara vakanditambira nechiso chaiva nemibvunzo mizhinji. Munhu wangu ndaimuziva. Apa ndakabva ndaziva kuti ndaizopinzwa katikasi chaiyo. Muyera Tembo uyu aiti kana aine chamugumbura chinobva chaita zvokunyorwa panyama dzapameso ake. Kazhinji ndaizosara ndogara pasi ndatoziva kuti nhasi kumakwishu. Pazuva iri ndakasvikogara pasofa zvakanakawo Sara akauya ndokutanga zvake kushanyarika pamakumbo angu. Moyo wangu namaziso zvaiona zviri mumba umu zvose asi maziso emoyo chaiwo aiona runako rwechiso cheimwe mhandara. Ndaidavira mibvunzo yaibvunzwa namai vaSara asi nzeve dzangu dzainzwa izwi raYuna. Mazwi aYuna ekupedzisira ainge anouya kwandiri akatsetseka seshiri dzomunhika yegomo reChidzura. Ndakanga ndava kuita sebere pamharadzano dzenzira, zvichinge kuti imwe nzira inoenda kuhwai dzirere mubani, imwe ichienda kugurusvusvu rembudzi dzakarara paruware panguva dzeusiku. Ko, zvamangoti maziso tuzu, zvaita sei nhai baba vaSara? Mashaya wokutaura nyaya naye here? Apa ndipo pandakazotizve hana tihwi kuita somunhu anga achikotsira. Mai vaSara vakabva vauya kubva kukicheni. Hoo, ha, hapana zvapo mai vomwana kumbozorora zvangu. Ko mwana zvaangori abvira kukubvunzai imi muchingoti hi, ko zvambouya seiko? Hamugoni kudavira here? Mabva kubasa manyanyoneta zvakadiiko munhu anositi kana asvika mumba anorezvana nomwana zvakanaka-naka? Mai vaSara vakazobvunza vaona zvanyanya. Iko Sara kacho kaiita sezvinonzi kakanga kagarwa namashavi okutaura kuti jejejeje. Nechemumoyo mangu ndaingoti dai kamwana aka kachiziva kuti pfungwa dzangu dzakanzi pinga pinga hakaimbondinetsa zvakadaro. Mai vaSara vaindida, mukadzi uyu ainditeerera nekundiremekedza. Chido chavo chikuru rwainge rusiri ruchengera kwete asi kuti vaida kuchengetedza murume wavo kubva kungozi netsaona idzo dzinowira varume vazhinji. Vainge vasingade kuti ndiwire mumatambudziko nezvinhu zvavaiziva. Chaifadza ndechekuti vainge vasinganditauriri nehasha asi vaitiwo kana vakaira vashama muromo wavo kutaura, mazwi avo aiita sehonye iri kutseketera munyama yakaorera. Vaive netsika yokuti kana voda kutaura mazwi akaoma votanga varova kamudedede ndokuchizoti, Pamusoroi baba vomwana. Musi uyu ndakaona shasha youya ndokugwadama mujinga mangu ini ndikati chiregai tinzwe nheketerwa dzemuyera tembo uyu nhasi. Zviya zvokuti kana mukadzi otaura murume angafuratira kunyepa chaiko. Munhu anogona kuitwa chikukuvata-vata namazwi omukadzi chaiye ndokunge asati ataura sekuziva kwake zvake. Baba vaSara, handifunge kuti ini kuti runganzi ndirwo ruchengera kana ndichikuyambirai kuti hupenyu hwenyu huchengeteke. Mava murume mukuru imi, mava baba vemba. Zvamunoonana ndakati pano vavava, munoti ndakagarira aniko dai musiri imi muri pano? Zvino kana ndikaregera muchipinda mungozi nezvinhu zvatinoziva tose ndiko kunganzi kuda murume here? Ndiani angandipembedza? Kana dai mukapinda mumhosva sanhasi kudai, munoti ndingapinda pai nokunyara? Ndingafambira kupi ndigonzi nhai ndiye mukadzi wacho uyo? Murume mukuru haadaro baba vomwana. Munhu mukuru ndowokutiwo zikotyo achisunga hana yake negavi. Munoziva here kuti mune zita guru imi? Ini pano kunzi mukadzi waRameki handiti ndinomera manhenga nokuzvida? Zvino ndiani angada murume anofarira zvinhu zvinobvisa chimiro chake? Hamuzivisu kuti isu madzimai patinenge tiri tinosekana. Pachidaro pane mukadzi ane chirume chidzemwe kana chidhakwa angati bufu kana takaungana zvedu. Mai vasara vakambonyemwerera vachinge vanomirira kuti mazwi awane midzi mumoyo mangu. Vakuru vakati Panowa muti mukuru panosara matsune-tsune. Zvino semi munombovaka mazita enyu kuita makomo kudai, kana vanhu vazonzwa kuti gomo riya rakakoromoka munoti vanosara vachiine misodzi here nokuseka zvavo? Asi vovhunika mbabvuzve, handiti vanonyatsoti toko waro zvainyanya. Zvaiwana ngwarati kudya ivete. Vanhu vaya vaichimbokuremekedzai vanopfira mate muchoto vachipukuta miromo yavo neseri kweruoko. Zvichidaro munhu anga amirira promotion kudai semi munoti tingapinda pai nokunyara? Aya ndiwo mamwe mashoko asi ndine mubvunzo mudiki baba vomwana. Ko nditaurire kuti musikana anonzi Erina munomuziva here? Erina? Upi? Ayewa, musandivanza ini mukadzi wenyu. Nhambetambe yamunoita nepwere iyi baba vomwana muchazondibata ruoko rimwe zuva mati mumhosva tititi. Detective Tafa vasvika pano vachitaura kuti vanga vachida kukuonai Maererano nemusikana iyeyu. Tinoziva kuti muri mapurisa ehe, asi inyaya dzei dzamungatsvagirwe nemhandara yakaita saErina? Imbavha here Erina uyu? Ko, musikana angapaza chitoro here? Anoteera mutero here wokuti zvimwe tingati akakundikana kuteera mutero wake? Baba vomwana, kana muine chikwereti nomusikana uyu, Ndiudzei nditengese muriwo wangu pano ndinomudzorera zvichakanaka. Vapedza kutaura kudai mai vaSara vakanyatsogara zvakanaka somuenzi akumbirwa kuti amirire sadza richiri kupakurwa. Ini somutikitivha aiziva kubvunza zvokukonesa munhu ndakada kuvanaya nemibvunzo. Ndakati sei mai iyi ichida kutaura nezvebasa rangu raisingazivi. Ndakatanga kukosora ndokuti, Ee, mai vaSara. Ko munozivei nezvebasa rechipurisa iri? Makambosungawo munhu here imi? Tafa handiti mupurisa? Hapana zvandingaziva zvangu nebasa rechipurisa. Tafa ndinoziva kuti mupurisa ehe. Asika Pane chimwewo chandinoziva semunhukadzi akaroorwa. Chei? Chokuchengeta murume wangu kuti asawira mungozi netsaona. Vakuru vakati Gone ana Gone wakewo. Apa ndakabva ndagurwa kunorira. Ini ndaiziva kuti Erina naYuna ishamwari neshamwari. Yuna wacho ndaimuda pakavanda. Handaida kuti zita raYuna rizivikanwe naamai vaSara kana kuti vamboziva kuti pane chii zvacho pakati pangu nemusikana uyu. Handaida kuti zita iri rife rakataurwa mumba mangu. Ndakamboti dzuu ndakadaro. Dai paiva navamwe vasungwa vandaisibvunza ndichivakonesa Vaishama chaizvo kuti gariswa vashe ava vanotokundwa kutaura nemudzimai wavo nhai? Kana murume aine dzimwe nyaya dzaanoita kumativi uku, kazhinji anopiswa pakutaura nemukadzi nokuti anenge asingadi kusimudza musoro achivavarira kufukidza zviito zvake zvese zvekuseri kweimba. Ini musi uyu ndakabva ndazviziva kuti kana ndikaita zvokuvhiringidza mudzimai uyu nyaya yaifa kwangu. Aigona kundoonana naErena pachena. Zvino kana vaNdudzo vaizonzwa kuti takatatapurana nomudzimai pamusana pomwana wavo, handizivi kuti ndainyarira pai. Mai vaSara vakaona ndanyarara ndokubva vatonyatsogwesha vachiswederazve mujinga mangu kuti vawedzere mamwe mazwi ekukohovedza mwoyo wangu. Apa ndakabva ndaona kuti kana ndikaita zvokupusa ndinopinzwa svondo nomukadzi sokutamba. Ndakaverevedza ruoko muhomwe mangu ndokuti chipaketi chaivamo wetsu. Ndakanyatsa kuchiti kwetsu ndiye pamudzanga wefodya mimimi. Ndakaitungidza ndokuikweva. Ndokukweva ini hutsi hwacho kuna mai vasara bvoo. Nenguva isipi imba yose yainge yava fodya chete. Mai nomwana ndakanzwa vava kuti koso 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 tangei mai vacho kukicheni pfocho. Akasarawo ndiye panze kwiti. Maziso ake ainge ava misodzi chete. Ndakasara ndava ndoga ndokubva ndaziva kuti fodya ipfumo norumwe rutivi. Ndakazosara ndongofamba famba mumba muya ndava ndoga. Shasha yakanga yava kufunga nezvekuzondoonana naYuna kuTeen Time mauro iwayo. Zvose zvainge zvataurwa naamai vaSara ndakangozviti ndezvevakadzi hazvitevedzerwi. Vaera Tembo vanenge vane muchape. Ndokupera kwechirongwa chedu Chapter 2.